Mamukasei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka nawo maSecrets nemaConfessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvakangoma nazvo vedu we message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makati zvenyu please post my story makavika uchitupa changu. Ndaito zvekutengesa majuice card. Ndaitengesa majuice card mainge muri mugore ra 2011 kune vasingazivi chinonzi juice card airtime aya ekudhara ekuti waiscratcha so ndo basa randainge ndichiita iroro. Saka ndakazonoromba asi yai mukoma zvandakasangana nazvo mushure mekunge ndaromba kana ndega ndakaona kuti handingamboiwini nyaya yacho. Mwari ndinoda kukutendai nekuti zvamakaita kuti ndige ndichisangana nazvo mushure mekunge ndaromba zvainge zvakaoma. Mari yakatanga kuuya mukomanashi mushure mekunge taenda tadzifambira nyaya dzacho idzodzo but zvakazotanga kunditevera kana ndega ndakazvikoniwa asi vamwe vangu vakatoenda nenyika. Mukomanashi ndainge ndiri munhu uyo aitawo zvekutengesa. Ndainge ndiine mafriends angu tainge tiri 5 tose tainge tisingatengesi majuice card asi vamwewo vaitengesa madonuts, mafrizits. Saka pahu5 hwedu taiwanzo kubatanidza mari tobva tatenga sadza redu taita zvinhu zvedu tiri pamwe chete. Saka ndakazoti nerimwe zuva mushure mekunge ndataura nomwe mudhara aita zvekugadzira matai paroundabout akazotonovhura shop yake kudhuze nekuBorodale. ava kutoita zvekutotengesa matai kwava kutogadzirwa motikari ende ainge atova nemari mushure mekunge avhura garaji rake kudhuze nekuBorodale. Saka ndakazonosangana naye ndikamubvunza kuti asi ndiudze iwe mudhara iwe kuti wakazvifambisa sei, wakazvigonawo sei nekuti isusu taneta nekutambudzika. Akaseka zvake akandiudza kuti ainge akaenda kun'anga. Ndikati are you sure kuti n'anga inokwanisa kutondibatsira zvekuti ndinokwanisa kuzotonzi ndaitawo pfuma iniwo? Akati hongu unokwanisa kutoenda kun'anga, kana waenda kun'anga n'anga inokwanisa kutokupa pfuma. Saka mukomanashi ndakabva ndachizotaura nevamwe vangu ndikavaudza kuti varume nyaya iripo ndeyekuti tinofanira kuti tinge tichimboenda kunoona n'anga iyoyo tinzwe kuti kana n'anga yacho inokwanisawo kutibatsirawo here. Saka takabva tachizoenda kun'anga. Taenda kun'anga mukoma ndakabva ndachizoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizouraya munhu wandinorara naye. Ndakabvunzwa kuti unozvigona here nekuti pfuma iyi inoda munhu waunonge uchirara naye ndiye anofanira kuti ange achizofa, waunogara naye zvekare uchazvigona here? Nekuda kwekuti ndainge ndichida mari ndikati ehe ndinozvigona. But ipapo ndakangoona rima kumeso kwangu. Ndakabva ndapiwa mishonga yekugeza nayo, mishonga yekudya sezvatakangopiwa tiri tose pachikwata chedu tose takaenda tichiti tiri kuenda kunoromba. Saka takazoti tageza nemishonga iya mukomanashi mari yakatanga kuuya kwatiri. Ndakakwanisa kutengawo motikari ndikatanga kuita madeals makuru ecross border asi mhiko yainge iine deadline yekuti by December 2014 ndaifanira kuti ndinge ndichizouraya mudzimai wangu. Ndainge ndakanzi for mazuva matatu ndaiva nebanga iro randaifanira kuti ndige ndichizotenga. Kana ndatenga banga iroro ndonorisiya kumakuva rogara kumakuva then ndobva ndachizonoritora ndobva ndachizopota ndichiriisa pasi pemubhedha usiku hwoga hwoga. Uye zvekare ndainge ndiine mushonga wandainge ndakanzi ndinofanira kuti ndige ndichiisa mushonga iwoyo muchikafu chemudzimai wangu kuitira kuti ange achizokasika afa. Zvose izvozvo ndakazviona sekunge zvainge zviri nyore. Zuva randakaenda kumakuva mukoma ndakaenda ndiri ndega. Ndakarasana nevamwe vangu ende handizivi kuti takarasana sei because tainge takatoronga tiri tose kuti tichaenda tonosiya mapanga edu tobva tanomasiya kumakuva
Saka pandakataura nevamwe vangu tainge takawirirana kuti na8 kana hwava husiku tobva tachizoenda tonosiya mapanga aya kumakuva. Saka ndakafonera vamwe vangu vainge vasingadaviri mafoni kwava kuenda kudzimba dzavo kwavainge vachigara door by door, ndikaudzwa nevakadzi vavo kuti vainge vabuda vachiti vari kuenda kusunuka. Saka ndakazotevera kubhawa ndikasvika vanhu vasiko, ndopandakabva ndachizongomutsa motikari yangu ndakananga kumakuva ndiri ndega. Tainge takanzi kana tasvika kumakuva haufaniri kuti unge uchitombopinda nemotikari mumakuva, waifanira kuti unge uchisiya motikari kuroad, then obva wafamba netsoka kusvika wasvika paguva raunenge wanzwa kuti iri ndiro guva rinoita. Tainge takatoudzwa kuti pane zvaunongozonzwa munyama dzako kana waswedera padhuze neguva racho, obva watongozviziva kuti guva iro ndo pandiri kufanira kuti ndige ndichinonosiya banga ndozodzoka ndichizoritora after zvimazuva zvishomanana. Saka ndakabva ndachizoti ndichifamba ndakamhanyiswa nechigoritoto. Saka pandakaona chigoritoto ichi ndakafungidzira kuti wainge uri muti wemuhacha uyo uriko kumbudzi uko kumakuva ekumbudzi. Vanenge vachiziva makuva ari padhuze neumwe muhacha, so vanokwanisa kunge vatoziva kuarea kwandiri kutaura nezvako. Saka ndaiuziva muhacha iwoyo. Ndakabva ndangoti zvimwe kuda wainge ungoriwo muti. Chakandinetsa ndechekuti muti iwoyo wakazotanga kufamba. Ngoma wakatanga kufamba uchiuya kwandiri, uchifamba kudaro wakatanga kumhanya. Iniwo ndikabva ndatanga kutiza ndichibuda mumakuva, zvinoreva izvo kuti ndakatadza kuti ndige ndichiisa mishonga iya. Ndo kutadza kwandakaita kuzadzikisa mhiko. Ndakashingirira mukoma kubva muna December kunosvika muna January of 2015 ndichiedza kudzokera kumakuva, asi zvakaramba. Apa ndainge ndiine motikari oya ndainge ndakatenga December. Motikari iyoyo yakaita accident, yainge ine umwe bhururu wangu uyo aingokambira motikari apa akatoita accident achitoenda kumba kwegirlfriend. Akasvika kumba kwangu achiti kune kwaainge achida kuenda kunoona girlfriend kukuwadzana ndokubva aita accident. Ndakabva ndatonzwa voice rakati kwandiri, ropa rava kutodeuka iri, apa usati wasadzikisa mhiko dzako. Saka ndakabva ndaramba ndikadzokera kwavari sekuru vaya vakandiitisa dzimwe mhiko dzekuti ndinge ndichizopendera dare rangu ndisazoramba ndichingonetswa nezvinhu zvavo. Tapendera dare kudaro ndakangoti ndichibatidza foni yangu ma-SMS aita kupinda. Mudzimai wangu akandiudza kuti chituckshop chedu chatainge tiinacho muWaterfalls, chituckshop ichocho chainge chatsva. Zvinova zvakandishamisa kuti ko tuckshop unogoti yatsva sei? Akati handizivi kuti moto wacho wakatanga kubaka wakange wakonzereswa nei. Ngoma nachi ndakati tichinopinda mumotikari iyo yandainge ndakatenga nemari yeurombwa. Motikari iyoyo mukoma yakaramba kustart, yakagarapo pamba pen'anga kuda kweabout 4 months. Mukoma nachi by then ndainge ndichifamba neRange Rover. Saka ndakatanga kutengesa maparts by part. Motikari iyoyo igere pamba pen'anga, ende kutori neumwe mudhara uyo aivawo neRange Rover yake. Akangouyawo kwandiri akati, shamwari, motikari yangu yakafa nekuda kwenhamo yandainge ndiinayo. Taienda kumba kwen'anga, then ndobva ndachizoti kuna makanika ange achitora maparts avo aanenge achida kutora. Kuzongosara ranguva deme kwava kutengesa scrap. Simbi dzandaikwanisa kuti ndige ndichiendesa kuscrap ndakadziendesawo kuscrap. Zvinhu zvakazooma mukoma zvekuti nemudzimai takasvika pakutomboenda paseparation because tainge tatombova vanhu vainge vaine mari. Kudzoka pakutengesa airtime, mudzimai wangu kwava kunditiza nekuti upenyu hwainge hwaoma. Saka ndinoda kungotenda hangu Mwari kuti kunyangwe ndakazoomerwa neupenyu, asi chakakosha ndechekuti handina kuzoenderera mberi neurombwa hwangu. Ndakachema musi uyo wandakasiyiwa nemudzimai wangu ndikati, asi mukadzi uyu anombozviziva here
kuti dai ndainge ndichida ndingadai ndakamuchekeresa, but handina kuda kuti ndinge ndichimuchekeresa because ndainge ndichimuda, but iye akatongonditiza zvake nekuda kwenhamo yangu. Saka ndo zvimwe zvandakadzidza pavanhukadzi kuti kana mari pasisina mukadzi anokwanisa kana kungokusiya zvekare. Ndiyo nyaya yangu yandiunzawo pano. Kana ichiita kuposta muzongondizivisa, ndinenge ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vaita zvekutengesa ma-airtime, hanzi ma-juice cards aya ekuscratcha, hanzi pambudzi pa-roundabout, ndobva vachizofunga kuti vange vachizoromba, asi mhiko dzacho hanzi ndakatadza nekuti ndaimhanyiswa nezvikoritoto pose pavaienda kumakuva ekumbudzi. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi baba vangu vainge vari musoja, saka vainge vari based kuBulawayo, vaipota vachidzoka kumba kumasvingo. Vakauraya mundevele mukadzi wavainge vava kugara naye, wavaida akavachita after vamuitira zvikuru kumutengera imba. Saka vakabva vachizomuuraya. Vamuuraya kudaro mukomanashi, ndipo apo pakabva pachizotanga kupfuka mweya wengozi. Muri sei zvenyu? Zita rangu ndinonzi Shingi, my real name. Ndauya pano ndakatomirirawo dzinza rekwedu. Tiri kutodawo help kubva kune vedare renyu. Kana muine vabatsiri vamunoziva kana mafundisi ekuti vakanamata denga rinonzwa rikaburutsa tsitsi nyasha nengoni. Nyaya iyi yakaitika mainge muri mugore ra1995. Baba vangu vainge vari musoja, but baba vaiva nedambudziko ravainge vainaro. Baba vangu vainge vachizivikanwa nevanhu vose kuti munhu ainge aine hasha dzainge dzichityisa. Vainge vachidanana nomumwe mukadzi. Mukadzi uyu ndichamuti Sizani, uyo ainge ari mundevele aibva kuLupane. Baba vangu ndinoona sekunge vainge vapa Sizani uyu moyo wavo wose, asi vakazomubata aine umwe murume mushure mekunge vamuitira sacrifice. Baba vakasvika pakupindira dzimwe mombe mudanga, idzo dzimwe dzainge dzakatosiwa nasekuru, because sekuru vainge vari munhu ainge aine upfumi hwake, mapurazi, vaiva nemapurazi avo maviri. Saka vakatengesa dzimwe mombe pakabuda mamwe mastendi ikoko kuBulawayo, vakashandisa mari vakabva vatanga kuvaka zvekare. Saka pane kuti vange vachingorambana naye, vakarwadziwa nekuda kwemasacrifices avo avainge vaita. Baba vangu vakatora demo vakamuuraya, vakashandisa simba ravo vakamufushira, vakanomufushira kusango. Pavakazobatwa havo nemapurisa, vakazoenda nemapurisa kunzvimbo uko kwavakanomusiya musango vamufushira. Saka isusu tainge tichiriwo vana vadiki, hatina kuziva kuti imba yatainge tava kutokurira tiri mairi yainge iine ropa remunhu ende ngozi yainge ichazotomuka. Baba vangu vakabva vachizoshaika vari kukujeri ikoko. Saka takangotiwo azvomukuda zvapera, sezvo munhu akauraya aenda nezvivi zvake. Asi mukomanashi, ropa remukadzi uyu riri kungoramba richingotinetsa. Kune avo vanenge vachinzi mudzinza rekwavo munenge muine mweya wengozi, I'm sure kuti munenge muchinzwisisa nyaya yakaita seyangu. Tiri kupedzwa nemweya uyu wengozi. Saka iniwo ndakabva ndachizoroora. Ndaroora mukomanashi kutarisirawo kuti ndichange ndichizovawo nemhuri yangu. Mwana wangu wekutanga akazozvarwa ainge akaremara makumbo nemaoko. Ndakafungidzira kuti maybe it was a medical condition. Wepiri zvekare akazvarwa muna 2022 akazvarwa ari bofu. Wetatu ndiye akatsamura mwoyo wangu nekuti akazvarwa muna 2024 akazvarwa mukomanashi. Rurimi rwake urwu amenozva rwainge rwakaita, but iko zvinozvi rwava kuita senani. Akazvarwa rurimi rwake rwakamonyana. Saka ndinoti kana ndikatarisa vana vangu ava, ndinovatarisa vana ndichichema,
ndinewo kwandakaenda mukoma, nekuti umwe noumwe ava kungofambawo achizama kuti zvimwe kuda kana ndikafamba ndinokwanisawo kuponesawo ropa rangu, vana vangu vandakazvara. Asi kurasirirana hatisi kurasirirana zvedu, hatisi kungowana zvedu n'anga ine masimba inokwanisa kutibatsira. N'anga nenyanzvi dzechivanhu dziri kuti baba uraya kwavakaita mukadzi uyo hanzi ndiye ari kutiteverera, sezvo baba vangu vakauraya, iyo akapika apo paainge achipondwa nababa kuti ndichazodzoka, ende kana ndadzoka uchandiripa chete iwe nevana vako, kana mukasandiripa ndinoda kutanga ndakushungurudzai ndobva ndachizotanga kukuurayai one by one. Saka patakaudzwa kuti tinofanira kuti tinge tichitsvaka dzinza rake mukadzi uyu, hazvina kutinetsa because mumhuri muchiri nevamwe vanhu vakuru, vamwe vana bamunini vaitofamba vachitoenda vachinovaona ivavo mainini, nekuti vainge vakatobvisirwa mari nababa vangu. Saka kudzinza rekwavo tinotokuziva. Saka takabva tachizoenda as a small family ikoko kumaTebeleland kuti tinge tichizonotsvaka kuyanana nehama dzasizani idzo dzakabva dzachizoti kwatiri, sezvo takaita gukura hundi, vakati isu hatitauri nemashona, hanzi we don't want your shona cows, nekuti mwana wedu yainge isiri mombe. Vakati ivo keep your blood, isusu hatinei nemi, ndokusaka tisina kumbogara takakutsvakai. Saka kuramba vakaramba zvavo kuti vange vachitibatsira. Asi mukomanachi pane imwe nyaya iripo yatakazoudzwa neumwe ariko kuSouth Africa, uyo akatiudza kuti hama dzasizani dzakaenda paguva rake, hanzi vakanodeketerera uye pane zvinhu zvavakasiya vadyara ipapo paguva rake. Zvimwe kuda ndo zvinogona zvichikonzeresa kuti mweya wake urambe uchingomuka. Zvino iye akati kana mukatsvaka n'anga mukandibhadhara ndinokwanisa kuenda nemi paguva rake, tobva tanoita chivanhu chenyu semashona, kuitira kuti mweya wake usaramba uchingokupfukirai. Zvinoita hereko kana tikazobatwa tiripo paguva? Mukomanashi, ndinoda kungobvunzawo kubva kune vanoziva kuti nematambudziko ose awa atinawo atiri kusangana nawo, ko Zinatha ingatibatsira here tikanotaura navo vakatiyananisa nevanhu ava kuti tinge tichizovaripa kana kuri kunzi vanenge vachida kuripwa? Handichaziviwo kuti ndoita sei, handiziviwo kuti mhosva dzababa vangu dzinganzi ndidzo dzinozokonzeresa kuti vana vangu vatatu vange vachizobuda vari vatatu, umwe noumwe aine urema hwake. Then pane imwe nyaya iyo iripo. Nyaya iyi mukoma takazotoinzwawo mushure mekunge tabva kubulawayo. Saka idzo hama dzamainini hadzina kunge dzakada kutibudira pachena kuti mudhara vainge vakaita mwana namainini. Saka pane imwe n'anga yakati kana maikwanisa kutaura naye mukamuunza mumatare angu, ndinokwanisa kuita mhiko dzekuti mweya waamai vake unge uchibuda, then tombozama kutaura nemweya waamai vacho direct, tonzwa kuti ndezvipi zviri kudiwa, kana kuti tomboutumidzira back kuhama, nekuti mufi hanzi kunyange achimutswa nehama dzake anenge achitofanira kuti ange achienda kunzvimbo uko kwaanenge akatarirwa kuti ange achizoenda kunozorora. Hazviite kuti varambe vakangomubata, hanzi anogumisidzira chatongovawo chikwambo chavo. Saka handizivi mukomanachi kuti kana tikada kumuaprocha mufana uyu ari kuJoburg, anogarawo nevamwe amainini vake kuJoburg ikoko, hatinawo communication naye kuti anozozvigamuchira here kuti isu sehama dzake dzeropa, even though tiri mashona, iye akakurirawo kumaNdebele, kuti ange achitibatsira, achibatsirawo dzinza rababa vake, kana kuti tongotsvakawo dzimwe nzira dzekuti tinge tichizvigadzirisawo isu pachedu tichishandisawo chivanhu chedu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, munozvionawo sei nhai muri yeZimbabwe?
hazvina kana kutombomira zvakanaka. Asi hanzi kuti vanhu vekuzinata vanokwanisa here kutibatsira kana kuti kwete. Hanzi chatiri kungoda ndechekuti tinge tichingoyananiswa. Vamwe vakagara across the table, vamwe vakagarawo across the table. Hanzi toyananiswa, toona kuti tinokwanisa here kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya, but ivo hanzi vakati isu hatidi kana mombe dzenyu nekuti wedu mwana yainge isiri mombe asi nhau yakakonzeresa kuti pange pachizova nekupondwa kwemunhu. Hanzi painge pava nemba yainge yakavakwa nababa vavo. Zvino imba yapera kuvakwa, hanzi ndo pavakazoti vaenda kuBulawayo vakanosvika vakanowana mumba muine umwe murume. Hanzi vakatora demo kwava kupaza munhu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitsaurei navo mucomment section. Rekezei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana Shimuri sei zvenyu, inondangova zizi ndoga zimugara ndega. Ndinonyanya kushungurudzika chaizvo nekuda kwezvandakaita vanguwo vana vazondiramwa manje. Ndainge ndichimboti vamwene vangu vanoroya, but iko zvinozvi ndini munhu ava kutonzi ndiri muroyi. Ndinogara munomu muUK, ndinogara muCare Home. Mukomana zvakaitika mainge muri mugore ra2006 tichangobva mukusvika munomu muUK. Ndainge ndiine murume wangu uyo wandichati George. George ainge ari murume ainge achindida chaizvo, asi inini ndainge ndichirwadziwa nekuda kwezvandainge ndakaitwa nehama dzake, uye zvekare hama dzake iye ainyanya kuteerera hama dzake kudarika inini. Saka ndakazobatwa nemweya wegodo mushure mekunge atengera vamwe banguru. Apa banguru ava ndo vakatoita kutoti natete vangu tinge tichirariswa panze zuva iro randakatiziswa. Saka zvakandishungurudza ndikati inini wacho kunoku handisati ndatombova nemotikari. Taitoita zvekutoshandisa it's either yake motikari kana kuti iye kana aenda kushift then ndaingoshandisa mabhazi. Ndikati ndiri kufamba nebhazi kuno kuUK, but banguru kuHarare uko vari kufamba nemotikari because akavatengera Volvo ndokubva yachizoenda kuZimbabwe. Zvakandibata izvozvo. Ndakabva ndachizoti ndaenda kuZim ndikabva ndati ini handidi kuti mari yaGeorge inge ichiramba ichidyiwa nehama dzake, ichange ichizodyiwa neni nevana vangu chete. Ndakaenda kuZim ndikanotsvaka mupfuwira wekuti George asazombofa akafarira umwe munhu kudzinza rekwavo, ange achiteerera zvose zvandinenge ndichimuudza, ange achingonzwa kuda zvandinomuudza inini kunze kweumwe munhu. Saka takagara nemurume wangu ende ndainge ndichimutonga nekuda kwemishonga yandainge ndichishandisa. Saka mubereki wake akazoti varwara vamwene vangu, ndakamuudza ndikati iwe George, rekedza kungogara uchingozvidya mwoyo kuti unoda kuenda kuZimbabwe, unoda kuenda kuZimbabwe kunodii? Kasauzvizivi here kuti amai vako vanoroya? Ndokusaka upenyu hwedu kunoku kuUK huri kurema kudai nekuti amai vako muroyi. Saka akabva abatwa nepfungwa nekuti tainge takambofambawo, munoziva maprofita enhema vagara vanongotaura zvavanenge vachinzwa kuda kutaura. Saka vainge vakamuudza kuti painge paine possibility yekuti amai vake vainge vachibata. Saka ndakange ndagura communication nevabereki vake. Pakazofa amai vake ndakamuvanzira nyaya yacho kusvika vavigwa. Saka iye akazongoti zvakatonaka nekuti ndaikwanisa kuzoendako kuZim ndozodzoka ndakatakuriswa mazimhepo. Saka pandaenda kuZim nekuda kwezvose zvandainge ndichimuudza kuti kuZimbabwe kune varoyi, ndaienda kuZimbabwe ndiri ndega. Ndaiti kana ndaenda kuZimbabwe ndaishanyira makuva evabereki vaGeorge. Ndasvikako ndainge ndiine mushonga uyo wandaipiwa nen'anga. Mushonga uyu ndaiumwaya pamakuva avo, kunyanya guva ravamwene. Ndobva ndati George, mwana wenyu akakukanganwai, ndini ndega ndasara nerudo nemi. Tarirai muone kuti makuva enyu ari kungoenda nemvura.
vana venyu vagere zvakanaka. Saka mhepo dzaizoti kana dzasimuka so vaisimukirwa nemhepo dzisina kunaka. Apa ndainge ndichitsvaka kuzvichenesa neprotection kumakuva nevanhu vandainge ndakaurayisa. Saka murume wangu akazoshaika asina kuziva chokwadi. Nhasi uno mukomana Nashi ndiri kureurura, ndinogara mucare home 24/7. Ndakangomirira kufa kwangu. Mwana wangu mukoma wedangwe wandaiti ndiye achazondichengeta haandishanyiri akaroora umwe mukadzi. Saka mukadzi uyu muroora wangu ari kungoitawo zvandakaitira George. Muroora wangu anongoudzawo mwana wangu kuti amai vako muroi. Nyaya iyi yakatanga after vabva mukuchata. Saka ndakanetsana naye, ndanetsana naye kudaro ndokutotanga kuti ndainge ndine bitterness, ndainge ndisingadi kuti ange achizova muroora wangu nekuda kweunhu hwake. Ndakati ini handidi muroora wekuti akambopinda mumabhawa. Saka akabva angotanga kungoti muri muroi. Ndikabva ndachizoudza murume wangu kuti ndainge ndichida kuti iye ange achizosarudza pakati pangu naye, ndokubva asarudza mudzimai wake. Saka akakonzeresa kuti mwana wangu ange achizondivenga. Anokwanisa kungouya pareception osiya magroceries obva adzokera pasina kana kumbotaura neni, nekuti muroora anenge akatomumirira mumotikari. Anotomuudza kuti don't talk to him. Ndiri kuziva kuti the measure that I used to divide the family, it is the same measure that is being used naMwari pari zvino in my old age. Mwari kani ndakakutadzirai. Ndo zvimwe zviri kunyanya kundikuvadza izvozvo, because vazhinji vanenge vasangana neurwere hwandiinahwo ihwohwo vamwe vanotorecover, but nekuda kwemahigh stress levels ndo zvinokonzeresa kuti ndisakwanisa kurecover kwacho, because ndinenge ndichingofunga nguva dzose kuti saka mwana wangu haakwanisi kutaura neni nekuda kwemuroora wangu, asi nekuda kwezvandakaita ndinonzwisisa kuti Mwari vari kundiranga. Mukomana Nashi, kana kuine umwe mukadzi uyo anenge akagara mumarriage, please ndapota, kana uri kuno kuUK kudiaspora, uri kwauri ikoko, usapatsanura murume uyo anenge akakuroora nehama dzake nekuda kwehumbimbi ndoga. Usazviita. Mushonga waunopa murume wako, mushonga iwoyo unokwanisa kuzokupandukira nerimwe gore. Ndakanyepera George kwe20 years. Nhasi uno ndiri kuchema, ndiri ndega, ndiri lonely. Handina munhu anokwanisa kana kundishanyira, kundibatsira. Ndinenge ndiine zvakawanda zvandinenge ndichidawo kutaura nemwana wangu ndisati ndafa, because munyama dzangu ndava kuzvinzwa kuti ndava pedo nekufa, but ndiri kunyimwa mukana iwoyo nemuroora wangu. Ndiyo nyaya yangu mukoma. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndiri lonely, I am very lonely. Variko kumhiri kwemakungwa. Hanzi mwana wangu haadi kana kundishanyira. Zvavaiitawo vamwene vavo ndo zvavava kuitwa nemuroora wavo. Hey, pakaipa. Hanzi kana uri muroora, it is not your duty kuti unge uchizoita kuti murume wako ange achizovengana nehama dzake. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano nesecret yangu yandiinayo. Zvinhu zvakaitika mainge muri mugore ra2009. Pano umwe murume akashaika. Ndichangoti murume uyu akafa, aigara kuEpworth. Ende kufa kwake ndini ndakakonzeresa izvozvo nevamwe vakomana avo vandainge ndichishanda navo. Saka mugore ra2009 ipapo taita zvokukiyakiya. Ndainge ndimbori mupurisa before that, but economy mukoma zvinhu zvakati zvaoma nekudawo kwemamwe madhiri avo atainge takaita kubasa tikabva tachizodzingwa mabasa. Saka tainge tava kungoraramawo tichingoitawo zvichivhenda. Saka upenyu hwainge hwakandiomera muZimbabwe, hwakaomera munhu wose.
munhu aitongotsvaga dhiri rinoita kuti mhuri yake inge ichiwana zvokudya. Saka ndainge ndakagara ndiri muredzi wehove. Baba vangu ndo basa ravainge vachiitawo iroro vasati vashaika. Kushanda, aiwa kushanda, ndaigona zvangu kushanda nesimba because takakurirawo mumapurazi kumarondera uko. Saka ndakange ndichibata hove, but mari tainge tisingaiti mari yakawanda. Imwe mari yataiita, mari dzemaprofit, taikwanisa kuzongotorerwa kana mari idzodzo nevamwe vanhuwo vemutemo, vamwe vandaitoziva zvekare vachiti tinokutorerai hove idzi, because vazhinji vaitozviziva kuti dzainge dziri hove idzo dzataienda tichinonopocha mumadhemu akasiyana siyana, kumwe kusingatendedzwe kuti vanhu vange vachizoraura hove. Saka nemafriends angu mukoma ndo patikabva tachizotanga kutaura tikati varume toita sei pano. Taipota tichipinda mumapurazi, tapinda mupurazi zviya taifanira kuti tinge tichizoredza hove dzacho nekukasika, taiisa miteyo yedu, then tobva tahwanda. Kana tikaona sekunge paine chinenge chabatwa, tomhanya tobva tachizonobata hove dzedu. Saka tactic wataiita tainge tisingakwanisi kuita mari yakawanda. Saka takazoti takagara pasi zvedu tikati varume tadii tangoita zvokungotsvaka kana mishonga yekuti tinongomwaya mumvura tobva tawana hove dzinenge dzakawanda panguva imwe chete. Totiwo tikashanda one week tichitengesa, nekuti hove dzatinenge tiinadzo dzinenge dzakawanda. Vakadzi vedu vaitibatsirawo kutengesa hove. Saka tiri mupurazi imomo mukoma ndo patakabva tachizoronga zano rekuti tainge tichida kuti tinge tichizoita zvekushandisa mushonga, then tobva tabata hove dzinenge dzakawanda nerimwe zuva. Saka shamwari yangu akabva achizouya neidea yake yakatombotityisa. Ndikati zvinoita here shamwari? Akati zvinoita. Ndakanzwa vamwe vachiti vanoshandisa mushonga wekuspraya cotton ari mapesticide. Saka ainge atori nawo mushonga uya takabva taudira mumvura. Mukomanashi taudira mumvura kuda pakangoita about 10 minutes hove dzakangotanga kungopamara pamusoro pemvura. Tainge tongoita dzekungobata tisingambotamburi nekuda kwekuti taida mari mukoma. Takabva tatongoenda tikanodzitengesa hove idzodzo tikaita mari nekukasika. Saka takabva tachizotonotenga magaba emushonga akawanda tikadzoka futi tichiti ndonguva yekuita mari. Takaudira mumvura huri usiku ndokubva tatora zvakare hove dzose dzataikwanisa kuti tinge tichitora tichiisa mumasaga. Tainge tisingachaisi mumabhaketi because dzainge dzakawandisa hove dzacho idzodzo. Takabva tamhanya nadzo tikatanga kudzitengesa. Saka tainge takatoudzwa nevarume avo vainge vachititengesera mishonga yacho iyoyo kuti varume, mishonga yamuri kutamba nayo inouraya. Kana mvura yacho panofanira kutomboita mazuva kana zvipuka zvesango zvisinganwe mudhamu ramunenge mamwaya mishonga iyi, nekuti chipuka chesango chikangonwa mvura chinobva chafa. Saka takange takatoudzwa kuti hatifanire kuti tinge tichidzidya hove idzodzo asi kungotengesa. Mukomana chitakadzitengesa tikato haya motikari yataifamba nayo mumalocation tichitengesa. Saka mainge muri muna October mugore iroro. Saka ndo patakazonzwa kuti umwe murume uyo ainge akadya hove uyo watainge takatengesera ndini ndakatomutengesera hove mukoma, because takatosangana naye kumashops akatibvunza kuti hove dzedu dzainge dzichiita mari. Ndokubva tamuudza akati paari ainge asina kana cent, but ainge achida kuti tinge tichienda tinge tichizonoratidza mudzimai wake nekuti aizviziva kuti mukadzi wake anogona kunge aine mari. Takaenda mukomana chikumba kwake ndokubva tanomutengesera hove dziya. Saka iye akafa nevana vake, but mukadzi haana kufa. Akafa asati asvika kuchipatara nekuda kwesevere food poisoning. Mukadzi wacho akatovharirwa. Handizivi kuti chii chakazoitika mushure mekunge mukadzi wacho avharirwa mujeri. Saka pandakanzwa nyaya iyoyo ndakabatikana. Kubva musi iwoyo ndakabva ndachizosiyana nazvo. Ndainge ndagara hangu ndatotora class 2 license ndopa ndakatanga kuzoshanda ndiri assistant driver kusvika ndichizonotanga kudriver matruck.
asi ndinonzwa sekunge rufu rwemurume iyeye runonditevera, because dzimwe nguva ndinoti kana ndikafamba netraki huri husiku zviya, ndichifamba pari pakati peusiku ndinonzwa sekunge mukebhini munenge muine munhu uyo wandinenge ndiinaye, asi kunyange ndikati nhaiwe ndiwe aniko, ndiri kunzwa uchitaura ndiwe ani, handina kana munhu wandinomboona. Zvinhu izvi zvinoitika huri husiku. Rimwe zuva ndakamboona chimwe chipuka chandakaona chainge chichiyambuka murodhi chandisina kukwanisa kunzwisisa kuti chainge chiri chipuka chakaita sei, chakangoyambuka mukoma, ndikatopotsa ndachitsika, but chainge chakakura, chakaita zichuru chichinanaira zvishoma nezvishoma zvekuti dai track rangu risina kukasika kubata mabhireki ndingadai ndakafirapo pasipoti, zvekuti vamwe vanhu vaya vamunonzwa vachinzi vakaita maaccident vakafirapo pasipoti, vamwe vacho vanenge vakafa nekuda kwekuti vanenge vakaona mashura murodhi avanenge vakasangana nawo huri husiku. Ndinomboedzawo kuenda kumasowe kuchechi handichabvi nekuda kwekuti zvinhu zvandakasangana nazvo mukoma zvinotyisa, saka ndinongogara ndiri kuchechi ndichinamatirwa. Ndinoenda kumasowe ndainge ndimbori munhu ainge achienda kuPentecostal, but zvamanje manje ndava kungoenda zvangu kumasowe. Ndinogara ndiine minamato yemizera nemizera kuri kuzamawo kuti ndinge ndichizvichengetedza. Ndinongoti kune avo vanoita zvekutengesa, please, kana muchitengesa chikafu chinozonopinda mudumbu reumwe munhu, just be careful, because kana munhu afa, kana iwe pachezvako kunyange uchinzi you don't believe kuti ngozi dziriko, but pane zvinenge zvichitongoitika kwauri, zvinenge zvichitongoratidza kuti life yako haisisiri normal. Kubva zvandakatanga kuita zvekudhiraivha matraki, ndakatomboshandira makambani, mukomanashi makambani anobhadhara zvekuti madhiraivha ko kana kukada kuvatarisa so vanhu vakatosimudzirwa nemakampani avainge vachishandira, but inini ndiri munhu wekungoti kana ndikasvika panzvimbo zviya, ndasvika panzvimbo zvinhu zvinobva zvatongochinja, kutongodhakwa, ende tinenge tisingachatobhadharwi mari yakawanda. Saka zvinotongonditeverera kwese kwandinenge ndaenda, mweya wacho wejambwa nemunyama unongonditeverera pose pandinenge ndiri. Ndinoziva kuti ndiri munhu akakanganisa, but neminamato yangu I hope kuti nerimweni ramazuva Mwari vachazondiregerera, because ndiri mutendi, ndinonamata, ende zvivi zvangu ndakazvirasira kure. Yo vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakadestroya mhuri, ndakadestroya umwe murume nemhuri yake nekuda kwekuti ndakamutengesera hove dzainge dzakafa nekuda kwepoison yemapesticides. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndaitawo zvepoaching, iko zvino zvavanoitawo zvekudhiraivha magonyeti, asi hanzi usiku handifambe kana uri usiku nekuti ndinotya. Vane zvinhu zvavanosangana nazvo pakati peusiku. Zvakaoma. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Dai maenda mukanotaura kana muchiziva kwekudziwana hama dzake murume iyeye, munotaura nehama dzake, because ndimi makatouraya, ndimi makauraya apa, makatengesera munhu zvinhu zvamaitoziva kuti zvainge zviine poison. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi ndiri mbavha, ndakapinda pane imwe imba so ndichida kuba, handifi ndakazvikanganwa zvakaitika on that night. Ndo zuva iro randakabva ndasarudza kuti ndava kuda kutendeuka. Kusvika pari nhasi ndiri munhu anoitawo zvekunamata. Zita rangu ndinonzi Special, ndo rainge riri zita rangu rekuba iroro. Ndinoda kureurura zvakaitika mukomanashi mainge muri mugore ra2019. Saka ndainge ndichinzi Special nekuda kwekuti ndainge ndiri mbavha yaizivikanwa nekuda kwekuti ndainge ndiine speed, ndaimhanya, uye zvekare kunyange pamba panenge paine imbwa ndaiti ndikapinda so ndikanhonga chandanhonga, imbwa padzinozotanga kundimhanyisa ndinenge ndatojamba, ndatova kuseri. Saka imwe yandakazosangana nayo mukoma, ndakasangana nechikwambo kune imwe imba
kuGlenlone. Mukomanashe kune umbavha hunokuisisa kujeri, kozoita humwe umbavha hwekuti unozorara usiku hwose uchidzingirirwa nezvinhu zveusiku. Ndakamhanyiswa marathon yausingapedzi kumhanya usiku hwose, ndikamuka makumbo angu akazvimba. Ndakazotobetserwa neimwe n'anga yekumbari apo pandainge ndorwara zvakaipisisa. Saka mukoma wakange uri musi wechishanu. Saka ndakabva ndachizoti sezvo business rainge riri slow, pane vamwe madha vandaiziva ndaiwanzokunoita mapistopu pamba pavo. Kazhinji vanhu vanokubira vanhu vanenge vachimbopota vachiuya vachishanda pamba pako, maid wako, garden boy, ndo vanhu vanenge vaine information. Saka ndaipota ndichienda ndichinonoita mapistopu, kucleana roof, magutters pamba ipapo. Saka ndaitoziva kuti vainge vari vanhu vaigara vaine mari, vaita zvekutengesa motikari. Saka ndainge ndichitozviziva kuti handikamboshayi chekuba ndikanotengesa ndikazotoitawo mari. Ndainge ndiine musikana wangu uyo ainge akandifonera achindiudza kuti ainge achazouya kuHarare the following day. Saka ndaifanira kuti ndinge ndichizova ndiine mari. Saka ndakabva ndati rega ndimbonanga kuGlenlone. Saka ndaida kuenda neimwe best friend yangu, but iyo ainge ari busy nezvaainge ari busy nazvo. Ndakabva ndachizoti ndava muGlenlone ndini uyo ndokubva ndajamba fence ndikapinda muyadhi. Mukomanashe imbwa dzandaiziva dzainge dziripo hapana kana yakambohukura. Ndikati maybe dziri kuseri, because kuseri kwacho kwainge kuine imwe fence. Saka dzaiwanzokuti kana dzikapoya dzikaenda kuseri dzinenge dzisingachagoni manje kudzoka kuyadhi kunenge kuine main house, because kumwe kusaidi kwacho ndokwaigara garden boy nemusikana webasa. Ndakabva ndati nhasi jackpot yandiwana. Saka ndakabva ndachizoti nepasliding door ndokubva ndapinda zvangu mulounge. Mukoma hapana kana munhu akange andinzwa, uye zvekare imbwa hadzina kana kumbogara dzakahukura. Ndakange ndava kuda kusimudza plasma TV, ndipo pandakanzwa munhu ainge achiseka, but munhu uyo aiseka nekanzwi kainge kakatetepa, but ndichinzwa kuti munhu uyo ainge akamira kumashure kwangu, ainge achiti kikikikiki welcome special. Ndakacheuka ndikabva ndaona kanhu kainge kari kadiki diki, kainge kaine mamvere uye zvekare kari kachikwambo, kainge kakapfeka jezi rered rainge rakanyorwa kunzi team captain. Kainge kakatogara pasofa kachidya mandire, kachiita mandire dzekububunya bubunya. Ndakavhunduka ndikati ndianiko uyu mumwoyo mangu. Kakabva kasvetuka pasi kakati nenzwi rainge riri deep, kakati mama havapo, baba havapo, but iwe uyipo kikikiki. Ndakabva ndaziva kuti pandainge ndapinda hapapindwi. Ndakangodonhedzera TV iya pasi ndikati rega ndinge ndichitiza. Mukomanashe ndakajamba ndichitiza ndikanominyuka gumbo. Chakandinetsa ndechekuti pandakati ndichida kunosvetuka fenzi iyoyo yakangonyangarika. Ndokubva ndaona futi kuti ndainge ndava mudining muya mandainge ndaona kachikwambo kaya. Ndakabata zvekare TV, kakabva kasvetuka zvekare, kakabva kauya pandiri kakandidhonza gumbo rangu, kakatanga kuseka. Ndokubva ndadonhedzera zvekare TV iya pasi, ndikati speed, ndakananga kufenzi kuya. Pandakati ndichida kunokwira fenzi ndopandakaona kainge kakagara pamusoro pefenzi, kakatanga kuseka zvako, kakajamba kakatanga kuimba kachiti dance la together inashani weather, nhasi ndawana wekutamba naye. Mukomanashe true, ndo zvinhu zvakaitika. Ndakatanga kumhanya muyadhi, ndichiti ndikamhanya kugedhi ndaiwana pagedhi kainge kakandimirira kachidya kana apple. Ndichiti kana ndikamhanya ndichida kunojamba nekuseri, ndobva ndakaona kachituhwina kari muswimming pool kachiti special speed yako iri slow kunge network econet, wedzera kumhanya. Ndakamhanyiswa muyadhi imomo usiku hwose. Mukomanashe ndakamhanyiswa marathon comrade
zvidikikani izvo zvavanoita paComrades Marathon nekuda kwekumhanyiswa kwandakaitwa, kachikwambo kaya kakaramba kachingonditswinya because ipapo kainge kachinditswinya kachindimhanyisa zvekare. Pakainditswinya ndainzwa sekunge mukomana ndiri kurohwa nemagetsi. Kusele kwose uku ndakamhanya zvekuti ndakasvika pakudonhera pasi ndikati kwakare, please mambo ndiregerereiwo, handizombofi ndakaba zvekare. Kainge kachingopindura kachiti special iwe, uyu mutambo uyu unopera at sunrise, last gather haimboperi juwa risati rabuda. Mhanya. Kakanditasva pafudzi pangu, kakabata nzeve dzangu kunge mahandle bars ebicycle, kachiti 10 left 10 right, faster special faster. Ndakamhanya mukomanashe ndigori mumuyadhi imomo usiku hwose kusvika makumbo azvimba. Mangwana acho makusemisemi ndopandakangonzwa munhu achiseka achiti special idhongi rangu, special idhongi rangu kikikikiki. Ndo pandakazokwanisa kusimuka ndikatiza, imbwa ndo padzakatanga kuti hu. Ndokubva ndachizomhanya ndichibvapo pamba ipapo. Ndakangokwirawo mune imwe kombi yandainge ndisingatombozivi kuti kombi iyoyo yainge yakananga kupi. Pandakazosvika kudheni mukomba, makumbo ainge akazvimba. Apa ndakabva ndaudza muchembere wangu kuti ndainge ndisiri kunzwa zvakanaka. Pavakapinda mudhadheni mangu vachiona makumbo akazvimba, vakati kochii nai special. Handina kuvaudza pekutanga zvainge zvakaitika, asi ndakazovabudira pachena ndava kuona kuti apa munhu anokwanisa kufa, because dzimwe nguva ndainzwa sekunge ndinenge ndakandwa mumoto. Kutsva kwandainge ndichiita ndaiti kana ndikatanga kudikitira kana pandinenge ndakarara paita kutota nekuda kweziya randinenge ndichiburitsa. Ndokubva ndachizoendeswa kuMbare. Ndakaendeswa kuMbare mukoma, then ndokubva ndachizorapwa nen'anga. Yainge yakandiudza kuti ndinofanira kuti ndige ndichizoenda kunoreurura, but ndakanzwa zvichindiremera. Ndozuva randisingafi ndakakanganwa iroro muupenyu hwangu hwose. Ndakabva ndasiyana nazvo zvandainge ndichiita. Umbavha uhwu hunokwanisa kukupinza mune mamwe masituation ndingadai ndakatofa ini. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma special. Ngatitaurei navo mucomment section zvakangoma hazvo vedu. Hanzi kanhu kako kainge kachiti hadzi kaitichi danchla tugeja zvakaoma. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Ininiwo ndinoita zvekutengesa madrugs muno muSouth Africa. Ndatova nemakore akati one day ndichiita basa iri. Pandainge ndiri kuZimbabwe ndainge ndiri mbavha, ndaita zvekuba motikari. Ndauya kunoku ndakasungwa mushure mekunge tatumwa kunoba motikari nomwe mupurisa muSouth Africa. Ndava kujeri, ndo pandakabva ndachizojoina gang. Saka gang iyoyo inongoita zvekutengesera maNigerians madrugs avo. Saka ndakakwanisawo kuti ndinge ndichizovawo nenyembe mubasa rangu randinoita iri. Ende kuti unge uchizosvika pachidanho chandava pari zvino hunge watouraya vanhu, nekuti kuti vanhu vange vachikutya avo vaunenge uchipa madrugs kuti vasazotiza nemadrugs acho voita profit, unofanira kutozivikanwa semunhu anenge ari heartless, anouraya kana yava nguva yekuti pange pachiurawa vanhu. Ndiri kureurura zvinhu izvi nekuti upenyu hwangu mukoma, ndingangoti muSouth Africa ndiri musungwa kumusha, handikutokwanisa kudzokera kumusha ndisina vanhu vanenge vakandigadha vachida kuona kuti ndiri kuita nezvei. KuZimbabwe kwacho ndine vanhu vanenge vachida kunzwisisa kuti ndiri kumboita nezvei muZimbabwe. Saka ndipo pasocial media ndinongoitawo zvekungotevererawo vanhu vanoita zvesocial media ndichandisawo maghost
nekuti handidi kuti fesi yangu inge ichizozivikanwa kana nani zvake. I am part of a drug cartel. Saka muna 2015 pandakasungwa, ndakangosungwawo zvangu mukoma, but tainge tatobudirira ndaiva ndiine vamwe vakomana avo vandakatoudza kuti vakomana vasikana vamuri kuti muda kuenda navo bhawa, handisi kuvanzwisisa izvo, vainge vatori maCID. Saka vakabva vachizovaudza kuti painge paine mari yakawanda yatainge tapiwa ndokubva tabatirwa kubira umwe munhu motikari yake ndiri kujeri. Then I got trained nekuda kweutsinyewo hwangu nekusazeza kuuraya, ndakakwanisa kuti ndige ndichizokwirira mugang kusvika ndava nenyembe pandakazobuda. Saka basa rangu randinoita nderekudistributor, but madrugs awa andinotengesa haasi angu. Dai ainge ari angu, ndingadai ndiine mari, ndingadai ndakabuda muAfrica kudhara ndakatiza ndikaenda kunogara kune dzimwe nyika, but ndiri distributor. Kana uri distributor unenge uchishandira vamwe vanhu vakuru vakaita semapolitician. Mapolitician awa ndeye muno muSouth zvekare nekuZimbabwe. Saka ivo vanokwanisa kutongoshandisa kana madiplomatic bags nemotikari dzavo dzegovernment kuyambutsa zvavanoti macrystals, mitoriro, macocaine, heroin pamaborders. Inini basa rangu nderekungoona kuti product yasvika kune vechidiki mumigwagwa. Mukomanashi, moyo wangu unorwadza mazuva ose pandinoona vana vechizimba vachipedzwa nekuka mutoriro yandiri kungonzwa nezvayo apa. Ndisu tinoipinza. Ndinoziva kuti ndiri kuparadza rudzi kunyange muno muSouth Africa, asi handikwanisi kuti ndinge ndichimira. Ndakamboedza kuretire mainge muri mugore ra2024. Ndakaedza kuti ndava kuda kuretire, ndakange ndava nezvimariwo zvandakaona kuti kamari aka kandiinako ndinokwanisa kusiyana nazvo sezvo ndiine mhuri. Asi mukomanashi, ndakabva ndachizopiwa mamwe mathreats ekuti handingambofi ndakamakanganwa. There was this other day a high ranking official akatobva kuZimbabwe akatoshandisa private jet. Ndakangotorwa mukomanashi nemamwe masoja maviri emuno muSouth. Saka vemuno vanowanzokufamba nezvimavhito bus kana ari masoja. Muno hamuna like maCIO, but masoja mamwe maundercover ndo anowanzokuita madhiri anoitwa nemaCIO ekumusha. Ndakangokaruka mukoma, ndatongobatwa ruoko. Ndainge ndichitoenda kushopu yefriend yangu, ndabatwa ruoko. Ndakafungidzira kuti vainge vari vanhu vemutemo. Of course vainge vari vanhu vemutemo, but vainge vasingadi kuenda neni kuti vange vachizonondichaja kupolice station. Vakandikanda mubhazi riya Vito bus rainge risina manumber plates, but ndavamo nekuda kwepfuti dzandakaona dzirimo. Ndakatoona kuti ainge ari masoja. Vakabva vandipfekedza chimwe chisaga kumeso kwangu kuti ndisakwanisa kuona kuti vainge vachida kuenda neni kupi, but ndakazoona kuti tainge tava kunonzi kuLanseria airport ndo kwatainge tiri ikoko. Saka uyo mukuru wekuzimu akauya akabva andishevedza. Ainge akatogara mune imwe motikari yainge iri Audi iri Q5 yeblack. Handifi ndakaikanganwa motikari iyoyo yainge iine mafake number plates, because ndakazopa umwe mukadzi anoshanda kutraffic kuti ange achinditsvakira kuti motikari iyoyo yainge iri registered under ani, because yakazomboita nguva yakareba ichingonditevera motikari iyoyo. Saka akabva ati kwandiri, iwe general unoziva zvinhu zvakawanda, uri kuda kubuda mubasa iri nhasi, hazviiti, uchangobuda mubasa iri kuburikidza nekufa. Saka ndo nzira yangu mukoma. Pandakajoina gang takaudzwa kuti tichazongobuda mugang muupenyu uhwu hwekuita zvemadrugs nekuda kwerufu. Kubva musi iwoyo mukoma, even though ndiri munhu ane vanhu avo vandingati masoja angu vanokwanisa kundifira, but I am not a drug lord. Nditongoriwo muranda. Muno muSouth Africa ndinotya because mune mahitmen echizulu avo havatyi kupfuudza upenyu hwemunhu, ende vanotongopiwa kana kamari kasina kana basa vobva vatongokuponda. KuZimbabwe ndinotya futi kuti ndinokwanisa kana kuzongonyudzwa, ende ndotongonyudzwa zvachose. Ndiri kukumbirawo mazano kubva kuvana veZimbabwe. Ndoita sei? Vana vangu vari kumaprivate school, asi mari yacho haidyiki. Madiro ndine kwandisingatotendedzwa kuti ndinge ndichienda.
ndinotya kuti ndinokwanisa kuzongourawa apa vana vangu vachiri vadiki. Ko kana ndikaenda ndikanoreurura kuInterpol mhuri yangu ndakaudzwa kuti inotsakatiswa yose, hanzi vanokwanisa kungotsvira mumba kana kungofira muaccident. Saka ndo upenyu hwandakasarudza uhwu. Kune vamwe vechidiki avo vanenge vari mazviri muzuva ranhasi, ndinongoti buda uchiri kukwanisa, nekuti panozosvika imwe stage yekuti of course unenge uine zvimariwo zvekuti kurarama unorarama, unofamba nemotikari dzakanaka, but any day unokwanisa kana kungopondwa ukafa. Vana vako futi vanozosara vachitambudzika. Dai ndakaziva ndisina kumbogara ndakabvuma zvose zvandainge ndichinzi ndinge ndichiita nemamwe magangsters patainge tichiri kujeri, nekuti ndo zvakakonzeresa kuti vange vachizondiitawo hitman pandaiva kujeri. Yo, mhuri yeZimbabwe, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndakaudzwa kuti kana nyaya iyi ukangoiendesa kuna Interpol, vana vako vari kuzotsvira mumba kana kungofira muaccident, saka chaunenge wagona hapana. Hanzi ndakaudzwa kuti of course kusungwa tinokwanisa kusungwa, but iwewe tichakuparadzira dzinza rako rose, zvekuti kwenyu kuchasara kuchinzi hakusisina kana munhu, dzinza rose raparara. Zvakaoma. Let us try to speak about this mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages awo tanga takakubatirai pari zvino. Ndichadzoka zvekare nechimwe chirongwa. If you like our program, please comment as well as to like this video. Ndinoverenga macomment ose, ndinenge ndiri busy ndichizama kuti ndinge ndichirekodha zvekare chimwe chirongwa kuitira kuti munge muchizowana mamwe maprograms ekuteerera pamunenge muri kumabasa, muchito mabasa, kunyangwe muri pamba munge muchizowana zvinokuvaraidzai. Kana kuri kunzi munenge muine maconfessions enyu amunenge muinawo, you can bring those stories to my inbox at Brother Nashim paTikTok kana kuti paFacebook. Mungoitawo patience kana kuri kunzi ndikanonoka kupindura, because sekuFacebook kunoti netsei vanhu vakawanda vanenge vachingotumidzira mamessages kuti tiri kutsvakawo n'anga inokwanisa kutirombesa. Saka mamessages acho anenge akawandisa on a daily basis, avo anenge achitumidzirwa nevanhu vanenge vachiti vari kutsvaka n'anga dzinovarombesa. Isu pano toda kutoti vanhu vanenge vakaromba vange vachizoita vashoma. Until we meet again next time, thank you for watching.